Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Chamisa is no longer taking ED and is party to the court. Reasons why mlongozi yamega zvirunzi Chamisa adezera kuti iye achadi kuendesana nana ED neparty yavo kucourt. Tinoziva tese kuti vana Chamisa vari kudezera kuti vakabiridzirwa. They were rigged by party yani ya ED pa presidential elections. Mnongozi ya mega Chamisa most of the time pano netswana Zimbabwe mnongozi ya mega paka vote kwa vaide throughout the, this was not free and fair. Even Sadiq iri kuzviramba, EU iri kuzviramba, nemaZimbabwe nacho ari kuzviramba asi ED yada kupinda zvichisimba zvaya zvekushandisa gender. Handizivi kuti guys munoti kudi asi Chamisa chinhu chiri kuita kuti asaendesene na ED kukoti mareasons mamwe ataurwa na Dedi Hopewell vazvitaurawo naye vakati pakaipapa hamene kuti tichatonga rini, hamene kuti CCC chatonga rini, because Zanu yadzoka futi munyanga for the next 5 years. Dedi Hopewell vataura kuti sei iyo trip inonzi party ya ZANUPF ichida kuendesa CCC kukoti iyo ichiziva kuti ndiyo yakabirira maresults. Saka ndizi guys tunoti kudi asi CCC yadezera kuti ichaendesana navo kukoti, because last time yakaendesana navo kukoti vakatyiwa. Ndozvaitaurwa naDedi Hopewell kuti nyaya yekuendesana kucourt is not an option, because kucourt vanongoti triples vanongoti ZANUPF ya winner. Saka which options do we have guys, because ne rerun yacho ZANUPF iri kuramba, even government of coalition is CCC nayo iri kuramba. Saka which one is which means panapa tinenge tadzoka ku square zero ka. Handizi, please comment down below mutudze kuti kuendwe ku government of coalition kana kuti paitwe rerun kana kuti kucourt, because zvese izvi hazvimbo zvaka. And imwe reason iri kuita kuti ZANUPF iendesane ne CCC kucourt ndeye kuti inoziva kuti iyo kanzi ya winner. Sadiq ichapindire zviri kunzikana kucourt kukangonzi ZANUPF is won. There is no other country or anything kana kuti munhu anotaura kuti ZANUPF yadyiwa, because zvine zvataurwa muZimbabwe. So I don't know guys kuti munoti kudini. Tiri pama one, we are back to another 5 years yenzara. Thank you so much guys, don't forget to subscribe and like.